Jobho, chitima chana Jobho nana Komichi chakafa isati chafamba. Chitima chana Jobho nana Komichi haa chakatodhakwa ichi, chakafa isati chafamba. Ndejobho aiziva kuti ari kubatana nenyoka, kana iye Jobho wacho inge yanyoka, haa zvakadhakwa ichi. Kusiya chakati zvakafanana nematuruku akatengwa neSouth Africa neZimbabwe kuSouth Africa akasvika akaramba kukwana muzhazha. Ndo zvakatafanana nechitima negungano remadzimai rarongwa naJobho naKomichi. Gungano remadzimai revanhu vanoda zvikundla. Iro nderemapostori, nderevanhu vanoda zvikundla. Koaresheni yaJobho Sikara naKomichi ndeyevanhu vanoda zvikundla. Vakazviudza kuti ivo havafaniri kushaikwa muleadership apa vasina kana leadership quality yacho. Dzinongori mbongoro dzakagadiwa naJesu achifamba muguta. Manyemwe ekuona dzichiwaridzigwa mbongoro ichiwaridzigwa ichiwaridzigwa mahanzu ikafunga kuti vanhu vari kupemberera iyo. Ndo dzungu rina Jobho Sikara iri. Anofunga kuti kubuda mujere ndokubva kwakuita kunge kwakuita Mandela. A cause ndo inopindisa mujere, ndo inoita kuti ubude mujere. Ukangoona uchingobuda Mandela akasara akawana ANC iripo, akasvika akatiwira muANC. Haungoti kunogara 2 years mujere wakutobuda wofuma zvako. Ufunga kuti vanhu unovawanepi? Unovawanepi? Mirai kamuone, mukadzi waJobho akatotsamwa. Ndakasara ndakakumirira panapo wewe woita kunge dhuna mutuna kunge benzi. Katsamwa mukadzi waSikala izvo. Ndakasara ndakachengeta bulangu. Toyo woti nyumbwa nyumbwa kunyumbira. Zvipato zvipato zviri kufumwa nezano kuti zvigobetsera kugwisa Chamisa. Kana uchida kuona utununu hwacho, haasi here Komichi akanga akasara kwaMonzora uko vachinetsana neChamisa, ndobva aripo akatarisa. Nhasi auya abuda, ndo vanhu ivava vakudzokera kunobatana naye. Handi ndo hope idzo ndovanotangira kuvata nekupata ipapo. Havasiwo here vana Komicha vaidaidza vana Jobho Sikala mazita? Ndo panotangira kupata ipapo. Kupata. Papa. Ndezvino Komichi akasurirana naMonzora uko. Anga akamirira kuti Jobho asungwa goya achipinda kuna Jobho. Ah. Shame. Kuda kungozvimisa misa mberi kune hatichane kushaya mberi. Vana Komichi vanenge vachiitira kuwana mabhebhi. Dzodawo nyasi kakomichi zvekuti dzikawana nyasi yakawira pasi dzongonunga dzozunza matombo makuru jecha dzorova rakadero. Takadziwa dzichideedza mukadzi wemunhu kaya huyai kakuhotera tizotaura nyaya yacho. Ko chinzvimbo chingataurirwa pamusangano pazere vanhu here? Huyai kuno kuhotera kwandiri. Ko ndiri mukadzi vanhu hazvine basa rei? Toita musukira. Tichida kunokedebura komichi. Ah, fanana nezviripo.